panguva inoi chokwadi chokuda pachena chotaurwa sekutamba muchionekwa kunzi the ruling party ZANU PF vanhu vachatomboiti ZANU PF yakuonekawo as a league of zviganandas, because anyone who is saying he's truly ZANU PF panguva inoi anenge achitodya nezvigananda, but all those panguva inei vanoonekwa kunzi vari against 2030, those people now they are not taking or they are not participating actively muma ZANU PF factions. Don't go subscribe or like out on the bell icon. So that's gonna end up doing that. Dear all ZANU PF members, ZANU PF is dead. It's now the Uganda Patriot Fund. It is a lying loyalist for Jivayo. Don't be fooled. If KUPINDA succeeds, you will be thrown under the bus to secure one man's power. It is time to stand firm. Denounce ED and the KUPINDA agenda now. Doma developments are obliged to open up animal lieutenants AD 2030. Vachiti aiwa panguva inoi yatonguva zviganandas league unoonekwa kunzi the people vanoonekwa kunzi vane strong financial muscle ndo vari kuonekwa kunzi ndo vanenge vari close to the leader, but it is their warning, just because if KUPINDA succeeds, those people vanenge vapa risk, vanenge vapanguva yakaoma, and all those who are behind them vakabatirira pavari, power will be now centralized on one individual. Zvinyazobuda pachena kuti even the military, even the citizens, even the courts, everything zvinenge zvisina power on top of him. Pinda comment section medu zvafungura enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, on the bell icon.